Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Apo tinenge tichitaura nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika muZimbabwe nemararamiro edu isu vechitema. Nhasi Gogo Alice vari kuda kuudzai vasikuru vangu nezvezuva guru, sokuti nhasi zuva raGogo. Tarirai sheti yandakapfeka, hanzu yandakapfeka yakatonzi happy birthday, nekeke racho iro muri kuroona, muri kuroona here vazukuru vangu keke racho rebirthday? Hehe, ambuyava rakamba ranzi Gogo Alice 70 years. Mazviona makora yawanda, makumi manomwe 70 years. Tarirai pana tiri kunzwa kunzi Sarura Kids, ndinobva Zimbabwe, ngatidzidzei chishona. Learn Shona with Sarura Kids. Panapa tikataitirwa sarurakids.com. Ichi ndicho chipo chapuwa Gogo nhasi. Vapuwa chipo icho chinhasi, tinoda kutenda vapa chipo ichochi. Chipo ichi chabva kune vamwe vanogadzira hanzu dzatinopfeka idzi, t-shirts nemapolo nets nemahoodies. Vanhu kambani iyoyo inonzi Mitsa iri kuCambridge. Aiwa, tinotenda vamwe vanenge vachipembera zuva redu guru rakadai tiri pamwe chete. Chinhu chinokudzwa mufunge kurangarirwa panguva yakadai yatinenge tiri pakati pemufaro. Saka nhasi todo kuti iwewe umbotiudzawo nezvezuva rako rokuzvarwa, sokuti zuva rekuzvarwa izuva rinokosha. Umbotiudzawo. Kutozviziva kuti vamwe venyuka makutosekerera muchitotaura nezvemazuva enyama akazvarwa, handiti zvinonakidza. Ini ndobva ndafarawo ndichitoti indakazvarwa mumwedzi wakukadzi. Zuva rekuzvarwa izuva rakaropafadzwa, izuva rinokudzwa. Hapana munhu asingafarire zuva rokuzvarwa, nyika yese inofarira zuva rokuzvarwa. Sokuti upenyu hunenge huchitanga kuumbika mukati medu totaka zvino kukura. Isu takazvarwawo tichiri vadikidiki, tichigara mumapurazi mataairima, tichiita zvinhu zvakasiyana siyana. Asi kana wamusi wekuzvarwa kwedu taimba tafara, soti taiziva kuti musi iyoyo tinodya mupunga nenyama yehuku tichipemberera zuva redu rokuzvarwa. Tozoti takura taakumadhorobheni taakushanda, ndopatakatanga kuzodzidza kuti zuva rekuzvarwa vanhu vabereki vanotoita mutambo mukuru vachidaidza shamwari nehama, sokuti izuva romufaro, izuva rakaropafadzwa. Vanhu vachidya zvinhu zvidyiwa zvakasiyana siyana zvinosanganisira zviwitsi, makeke, zvinwiwa, nyama, mipunga, masaradhi, amheno zvakangowanda wanda, zvakangowanda wanda. Sokuti izuva rokukudzwa, izuva guru rinofarirwa nemunhu wese panyika pano. Zuva rekuzvarwa izuva risingambokwanisa kudarikwa nemunhu wese wese, nokuti kuti uve pano panyika unofanira kutozvarwa. Saka zuva iroro izuva rinokosha. Nokudaro tinokoshesa ana amai, tigokoshesa ana baba, nokuti
vabereki vedu ndivo vakatichengeta vakatirera kuti tigosvika patava iko zvino tigova vanhu vatiri iko zvino kunyange nagogovana nyangwe zvonda ane makore makumi manomwe nanhasi ndinotenda amai vangu ndigotenda baba vangu kuti vakatichengeta vakatifambisa munzira dzakanaka kudakara tasvika patave iko zvino pakurerwa apa haungorerwa namai vako kana nababa vako zvoga tinourerwa una nambuya ana sekuru vakoma vamwe vanozotererawo munhu wese ndokusaka paine tsumo yokuti nechirungu everyone's child muchishona tinoti mwana haarerwe mumba mavo chete asi anorerwa nedunhu rese dunhu is community saka dunhu rese rinobatsira pakuumba mwana achikura nokudaro tinokoshesa kuponewa kuzvarwa kwevana vachiuya panyika pano nokuti kuzvarwa kunokosha handitika vazukuru vangu saka iko zvino kana muine kanguva munogona kutanga kutora mapenzura enyu motanga kuita mifananidzo yezvamungafarire kuti zvinge zvichiitwa pamusuo wekuzvarwa kwako gogovano musuo wanhasi wokuzvarwa kwangu aiwa muchanoonerera tinenge tichidya nemhuri yangu tichifara nevana nevazukuru nevavakidzani tinenge tichifara sokuti izuva rinokosha aiwa muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids.